tiri vanhu venyama pamusoro penyika tinotadza pazvinhu zvake zvinoda kuona muridzi wavo. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Kana uno chikwereti nehama yako taurana naye nenguva, umubhadhara chikwereti nenguva, mourirana pasina kuya kudare kwamama, zvinhu zvakanaka. Tine masabhuku ari pakati pedu vanogona kukuyanganisai muchiwirirana kuti zvifambe zvakanaka. Zvembo munofanira kuzviziva. Nyanga dziriko, zvidhoma zviripo, varoyi varipo, vanoita zvakaipa varipo, asi zvinopera. Kuno vakawanda chaizvo vaitopika kuti kana muti ukanzi urove nhasi unonzi unooma, unonzi wakaoma, asi panyika yevapenya havasisipo, vakatorwa nenguva yaMwari. Saka unhu hwakanaka. Unoona munhu anouya nebvudzi rinyanda mumwe chaya anofunga. Iwe ukararawo nomukadzi wako mumba, iwe mukadzi kana ukada kubatawo musoro wadhende, kuti ubate makarara ngoti gadise ruoko undiise apa, unoona uri kuchitobayiwa nebvudzi romurume wako. Murume iye. Right, ndipei nyaya tona. Taurai tidzwe vanhu vaMwari. Pamusoro tangana. Nifunga idea yedu inokuya kusapota yetu. Chipofu tushangiwe. Kundoka kuanza kudiscuss. Saka takajekesa ababika. Tinaba Bagora. Agora we have. Pakapana agora nani? Wanga ndiwapi amai wamunoziva? Bachita vese. Pakapana agora nani? Pakapana nyuki banga. Ngameni nyake. Aiwa, ndoda kureva agora naniko? Auya mumwe wacho. Andei. Tadala agora nini nomkoma panake damuno. Terai tizwe. Ndoba tayanga ndio mtonto bila kubi. Sina tarehe. Utapiwa nani? Yeye kuleta mshanje ndio sikana pia na wangu. Nifahamu kapia nisikana. Sasa sitata mashitanga. Saka ama nini mko kwa tukio nini mkisema ashite mtasema kitasi. Sisi kwa mtamu nichika. Toka daji mali kutinda jua ngani? Walibi. Tunatoa mtofuta huko. Kana mtovita. Tufonyani. Mpo nyingi mpisa. Wose yao na kushambia watu. Tawija nakuja. Kaenda kuzimba. Asina washamisi kama mwanga kasifuna msitatu. Kama sasa ndio afuna babaka alikuwa. Kandi mude nina kutiji. Mangana kwa ndio kifani. Ayo pakanya. Hapa mimi sasa wali. Mtimea fatangoma. Chama atete kisa mungu. Shwari para ya ni tumbuzi na tuda tumbuzi. Chikolo kumjua mtu. Shwari tata ndio mtu tamu na sasa. Kama mwa sima kwa kutaka kutiji. Kafunashi alikuwa ya shani ngubani jimijide. Cha chini kwetu. Tami China kuna chitanda kuna China China kuna Fred kuna. Kwa kama sasa sasa kama njini ndio kutoka wanu wakuya ni profita ya stati. Hapa takati wale wasikate msotishi. Asabu ne ba ni kama mana belia. Niwamwe basi yosi ne watu bashega stati kwa sekretari. Ne wana wakati. Au kesa ni kena kutoa. Kupi nitabada kupita kushinga vile tukane tutaenda kupita. Wewe mshika kwa kushika paka. Aiba vanzi. Tawe ya kibashi. Wewe nvenyu. Tukanzi. Wewe nvenyu. Hauya kuja. Atama shika ni profit kutoka. Ndio gaga. Tagaga basi shikaji mapolisi uta abura nomino.
saka waya vantu zvata kuti mukoma nyazo yangu akati hanota zvingoma saka matota yakuda kuti kuno kuti wazoshandii mabasa inde pakati ayo zvinotama matoswa zvinani ona zvimatoa komiti yekubasa kuti zvipaminda asi ndipanga kuti zvipaimana dama ndiponisa zvinani ngatashedza mwana chitase ationa zvinge zvibati zvipapini hanyama siationa uyu mutohoro saka ona imwe moshanda basa kuti aivasiya zvichenda shanda basa asi nokuda muprofita chazvashanda basa profita uyoga ine handimuzive watakayangana iwe wazoenda seveka kuti kandi ayo mapurisa agorana gora ndiwafonera chi kutala kwaita kwa mungoma mapurisa ndiwafonera chi kunengi profita iyo mapurisa kwati hana kuti wati aya atisi ngaona chi aiwa kana zvoda kuti ndiwo mambo wacho ndatenda chiwira se chishanda basa sho basa akashandiwa papipa ndamumuswa ndi vana mupa zvikandidai amuka profitanzi ndisema kwati yama sho atimaya kwachajawa kana kitaka tese kudzika utoni kutazwa kuti kutoka malika tutoni kutabudisa kutseka $20 andiya mapurisa kana pedza basa ka uchaba okuda mali yawo $30 hapo sita kutazi bizo kateya tisi right tada uchanga basa yangu saka mapurisa yavhariwa pambana ndimuka vana muka pambana akudonti asi angani chinhu chakatanga nyanga akavhara nechijika aindibata maoko machita kuchichida maoko anziya iwe chiyoko to unomuziva chiyoko chiyoko ndinomuziva chiyoko ukamuzira pakai kumuziva kuza kuti ing'anga saka wakuziva kuti ing'anga wakazomuziva sei uziva ka atiti ukati wakagara imwe ndiko unonzi pakapiko kazhinji wataka kugora imba vama hakuziva panzi kwaimba kugora asi hakuziva zvakafanana nezvii kata iwe kuno akushedza chimanga iye ngomangu iya kuno vasvikavhamira kanzive manga chiyoko muziva danzi zvakanogara basa kutati mvura kuti chiyoko unomuziva sei kudeira mumwangu vhadzura kutoenda kugara basa bhonda nini muprofita uyu mapurisa aripo sabhuka aripo ndakakikiswa iya kuno musikana twatombo musikana gadzikwa panguva yagaya pachida kundigaya sumuka vatoa mukoma vandigaya vagaya sumuka kuna ndichienda kugaya nivadagadzikwa vantu ndinamuka anzi tichenyemara ndofunga ndakaita hundotatu ndapedza izvozvo mushonga yakakaina kagodeka chii mushonga wakaina une mvura yake ndobva ndaduwa muti musoro ndagaraatu adondoa apedza izvi manje ndobva tochedza manje awa avachasikamutwa maseji vakaita mushonga wangani mboto vachasanangura nekuti handinasi handisi kuona mudzidzisi muka vandasimuka zvikanzi pfeka gemenzi ndapfeka gemenzi zvikanzi chiuya kuno vandafamba vanzi chibata chibhodhoro ichi changa chakazara tumidzi tungoti ihoku dzakavezwa imomo nenzungu dzakaiswa imomo nenzungu chadzo dzakaiswa makuna mukati nemvura irimomo kandi unochiziva iri kati handichiziva zvikanzi bata ndikati izvi zvamakandibatisa hazvisiri zvoba ini ndinonamata zvikanzi bata ndikuti iwe ndiokurayirwa wana wako nemurume wako nokuti murume wako ndakutouraya chimachi wana ndikati ho ndakasingazvizive bva ndakamukwesewo zvikanzi achisa pasi bvandaisa pasi ndopakasitavagadzika pashi padombori yaya ndagadzika manje baa hanzi taura musha ya iwe unoziva wakuziva seiko chiyokoti unoziva makagara makore mangani muno ndati aiwa muno ndatiwa netekezi zvikanzi ya patenya saka unoziva kuti uchabhadha mombe 10 pachiyokoto ini ndinokuperekedza unopaini mombe zacho chiperekedza unobhadhara kuti pachiyokoto ngati manje ini mombe 10 ndakamurambira chakamiti kati mombe 10 handina handidzioni nokuti pachiyokoto ka handimuzive handina kuti zvenda unotsvaga pachiyokoto ende kana fesi yaka handimuzive zvikanzi ya tichaenda tese akudidzoni vazvishedza mandirweri kakuyakucherapo vachera shonga yake vasamupi baba muyo iti mhoko iye nemikuzive vasamupi zvikanzi chiwagare papi chiwavhiraita kwagara ndovasitoavhura uwa mvura 5 lita yese takagara padomufari zvikanzi chibata basa yako ndibata basa handichidhinda avatazvarume anzi achimuka ndamuka ini hapazvi kuziva kuti chine kuti handisi kuona handina mwana aripo pakazara vakadzi varume vanandiki ndovananzi vatanga mubata vaparapapana takuti vasikakuchina kunda kutokuda vakudako ndona kubata bata saka gene vandibata kupi kugupa iye vapinza nezamupi ndokutovadzizamepa changamiri vapara vhudzire avatakuva vhudzi avaenda muchinjausi ndovakazoona vanotwati wetiye muchinjausi vasubira pachina
asikuya pachiva kunazo grazi akatipaisa ye ndobva tipachi musikana mwana mukoma uye takuraiza kana tiyangane mushonga yatiyachiye andichiyamba pakati kwapo ende pamhirapo pasvikira mundu muti uno kune mhanda unoona kuti uyu neta chena unobaira zochekere pakusiya kana papi saka paipanji paya kuti hanzi achimanzi maporoporo handinyanyaka ndomunjuru maporoporo benachinyanzi maporoporo chiyanzi nhumbu yatuluka kuti watuluka vanhu vari pa ende vanhu vakamira kumberi kwangu vana adiki chii vachitwachi nemafoni iwa vachangiro makatuma iwa wakatoya kutumia asi kune umwe angagara kupi mashure asi vaguranga vakapinda kupi kumberi kupiko kune vanga vachiona right sabhuku angagara papi pasi asi achona zvipizoro masikati machena kumapasti 10 ende vanhu vachimhanyamhanya ende ndakasvipika changu ndataura chii chendakaitika ndo zvakaitika kuti wapedza navhachi mishonga aiswa pasi uye ndobva manje handiri kuchafa we kakuakatuzara mai manje kuchafa we vanza kati aiwa kati kuri kufaka ngambisi ini ndaida mushonga wabvise babi nekuti matoa kumbvise mushonga babi saka makuya kuzondisira mushonga shua ndobva mata yakumitatu yematombo vandipa ndakaulaaamushamange iwo alipo changamea panaki wakavhara mushonga weni magara aiwa ndisati ndapedza kati muti wakasupanaka ndakalamba muna matuituo vakanda vadhuwa vipabhedu vangu vakutamtati vakata pakati pasuru vangu shuwa vazenda babi paya ndobvakuvachi mushonga ye uchafa achivhara nemagaru andisikuzoti ndozviikwa ndiyeposto ye ava anga asina gemenzi anenge ajeka keyero kakakati amhenge tikakaita sekambefanyiedzikani saka ndofamba katakaita changani mumanga akanomutoa chii muprofita sekuti shuwa patakatapo muprofita akati iwe takafonya achititapa akati handidi kuti matemo kuno ini ndinoshanda saka ndikutona kuti hamhene mumanga akachifunga seikoma azofama ikunotoa chii asi zvikunzi vagora ndo akazofonera chi takoneka tikona ari kwavo ndiwo mabezekachangamiti saka takasvika kuti ndonyaya tikwa handisina bvudzi apa handisina bvudzi yakatohwa handisizoziva kuti yakaita mubvudzi ake saka ningira bvudzi dzangu ndikuti ndidzoke zvakaita kushandisa handisizoziva kai nokuti akasiya mushongoda kuti abvise ndiwo mane takaita changamiti ndakaita zvakare apa myanji vandapeswa ntema kana kufamba takaita unemakati muite sei kuchiprofita takafamba profita 2 tichisvika mukoma mangu manga akanzi iwe sei uchiti wakafamba iwe unoomberera itachiwa okuvhala maprofita kuti iwe sanzi une zvakati achinyengedzwa ndiokumoyo komabva kumabhegu maya nyoka yatokaenda kumabhegu kweniko mutando muhondo wanemai iwewe mutando wanemai hana kudaya mukomangu avangati pamene mamisei manyitsi ndakatadza kutaura musuye kuti mamisei handisi kuyanzwa sei kachangamire yakataura mukomangu uyu ani titoto uyu tisina basa ese uyu hatina unhu wese ai asi hakuna chakaitika haina kunamakanzwa mamitsi yako pakati akuti iye akazonzi mukadzi akasara kuti zvikanzi asara kumba ani mumba zvanzi ndaikudai nesino mukadzi wako izvi munoziziva izvi vachizvinzwa iwo ana mambo makatuma vakamira aiyo ganditajaira kuti akandirikusha vakaziti mambo maripo madzishe aripa mota munaye ndichakurei naye mhanje tiende kumba kwake tobvisa nyoka iyi asi nyoka yemuntu atakasvika mumwe tinazoinzwa kuti zii ndanzwa shungu dzenyu ndodzokuti bvudzi renyu rudzorwe akatoona nagora novavo bvudzi tinzweni pamusoro yeshangamiri pamusoro yedani muprofita akaenda kushandirawo akabva pamhuri iyi ndo vakachuza vekataida kuvatsvagira vakarangana kuti kuno muprofita anoita zvinogara zvakadaro kuti kati iye ndiwo watiri kuda wamunongogutsikana agora ndo vakafonera muprofiti agora vakazivisa chairman wekwava kuti muprofiti wene ari kuuya anosvika kuchengeta ipapo shuwa takasvika tikaona muprofita ari pamba pachairman tikati muprofita haanambofamba-famba zvikanzi kubva auya aperera pano tikati correct kana mamuchengeta right tikabvunza ati kwava kuti maziswa kuti muzise baba mavazisa here zvikanzi ndakavazisa nezuro kuti kuri kuya vaenda right ndokubva tazoenda kumba kwababa pamwe chete muprofiti nomukoma wava ndobva tavawana varipa vakaitawo mubvunzo yavo zvikanzi komauya inini ndanga ndichifungidzira kuti pamwe tichabatana pakaenda kunotora muprofiti nomukoma wangu sei komaya sei zvisina kuenda ndokutora mupo tikati muprofiti mimi muri 2 hamutendewo kuenda kunotora muprofiti muprofiti anotorwa nedare sokuya kwamakaita handisi kungaisa nyaya kudare ndibva vati alright kana akatorwa nomuprofiti its correct ndobva vaitawo mubvunzo wavo kuti tanga tichida kuti mwana wedu ari kuharare anga ati ndimirire kusvika 9 o'clock tikati manje kumumirira kunonetsa notiona tiri panyaya
kuratidza kuti vanga vaudzwa nachana muprofiti takamuti muprofiti isu tauya pano kuti ushandire mhuri iso kuti wako wakaita pano mhuri takanona zvikunedza pamhuri muprofiti akaita munamato yake sokutaura kutsanangudza akaita munamato yake akati no zviri panapa fano kubata kuripo kubata ikoko kwakasimba saka ini zvandakuita panapa ndaakuteya nheyo dzangu anga anohoko dzake akati vanoda kuona nhoroko idzi uyai mese munhu wese akaenda akaona hoko ndobva achera gomba rake akadainza baba vakati uyai pano ndobva achera gomba rake ndobva ati ndiri kukanda mugomba kana ndakanda mugomba mundichaita minamato yangu ndobva atora hoko dze ndobva akanda mugomba ndobva atuma mwanasikana kunotora dombo ndobva ndatsitsa pamusoro baba vakadainzwa vakanzigarirai dombo mukoma wavo akadainzwa vakanzigarirai dombo vese vari 2 ana baba vakagarira dombo right agarira dombo riri ndobva aitaita futi munamato yavo ndobva ati madzimai isudurukai ndobva avagera ndobva aisa bvudzi racho pano ipapo isu tikatoita mubvunzo kuti kopari kuvagera tikati muprofiti rege ashandire pamwe ndomushandiro wani ava vakambomuona mashandiro vakamuti anogona ndovamudaidza right saka muprofiti tikazomubvunza muprofiti wagera kapa inda zvikanzi baba vano maporoporo yekuchinda vanavo saka ndiri kuteya nheyo mukanditi ndibvise zvinhu nhasi ndinogona kufa nhasi nemuprofiti regai nditeye nheyo dzangu ndobva atora reza ndobva ati mwanasikana reza ichienda unokanda uko kwaunenge waona pano mangu ukanda papi apa ndobva azoya muprofiti kati muprofiti changa tichifungidzira kuti waya kunobvisa zvikanzi zvinhu zviri panapa achibvisike zvokumhanya munogona kutora skihoneni inini ndateya nheyo ndiri kuita back to sender zvino zvakatowana baba zvinotoda chiyokoto kuti zvidzoke kwachiyokoto asi vanhu vese vari kudzorera kwachiyokoto zvinotoenda mombe 9 mombe 10 kana zvavadzimba no back to sender vachanditsvaka kana vanditsvaka handiuye ndega ndichada muprofiti akamboprofita ndouya naye tikati takazvibvunza pamwe chatakana ivo vakabvunzawo mibvunzo yavo vakapindwawo nomuprofiti zvikanzi aiwa nhasi ndaya kunoteya nheyo kubata kwamukaita baba ameno zvenyu imimi muchanditsvaka tikati kweiwe isusu sedare takutarisa pamuprofiti zvinotora nguva yakaita sei zvikanzi aiwa ndipei nguva foni dzangu ndinokupai tikati aiwa sedare rakutarisa rikuda kuona machenjisi apa zvikanzi musikana anogona kutoroorwa nhasi ndaturunura matambudziko mamwe ese anonetsa asi baba vakaipa ivo mukoma vachowo vakanzi yeye ivo uri kufarawo zvako asi unotwa kuti shoma twaona tokudharweni tikati no panapapa pana munhu abatwa uroyi kunzi muroyi uyo ati ndateya nheyo pano zvinhu zvakanyangara pano saka sara inomufara saka ndo kufamba kwatikaita changamira saka uyu mabinya ari kuda bvudzi rako naona kuita kubwa mosha muprofita achita basa rake aiti uyamuone zvanditezi mese anoda uko takaenda takadziona baba vamiswa pamberi anamai vakanzisuzuruka vakasuduruka takaenda kumberi takaona muprofita anga ane reza yake akagereza kuti ndoyei maida kuti timbise muprofita basa rake raita isi taifunza ndokushanda kwisi takatoti kana paitonzi maporoporo bvudzi rakagerwa rachiri ruri kuchinda vanhu tikatoti anorega yaita chete vakafona kumanheri ingi ndakasina kuhamati komatingetakatana kusamuna patacho ndazvo zvimafona ngati kuti oraiti ngatidai so mbuya minai munzwe muchataura mese ndanzwa zvavataura nezvavataura muprofita akatadza manzo zvandikutaura haifanira kugera bvudzi aifanira kunge akasenzera nezvimwe zvinhu yedzai mweya isi pakereke haisi yese mweya inobva kuna mwari kana muprofita achishandira akaona kuti pano dambudziko anogona kungonamatira zvingofira mundovemu imumbozvisikaoneka mazvinzwa ndichashedza muprofita wekudare musi wa18 mazvinzwa ndo ndichada kutaura naye vese ava manosva ndakutaura nomuprofita atipe bvudzi kwaakandisa mazvinzwa asi manje mushonga wakaiswa baba pangu kushandisa mushonga uchaitwa sei waya pakagamba pangu kana mwanangu kuti auya kuna matikamatesi mwanangu
Akana kuti mundu ato mune mundani ati andisvike baba pane mishonga wakaisei takapedzisa kuti 44 havana kutara chipandiwa kamwanya asi pakasitochi 5 ochikati takapolivitwa mukamanga manga akanzi sei vanhu zviguna achiisa zviguma zvese vakukunongedzwa sei kuti hapana hapazviuza ndikona kunongedzwa hanzi hapazviuza andiseo chimweni hanzi hamene aiwa chinzwa yakazvonataura ndati ndakutsvaga muprofita pachandi panamba dzomuprofita ndomushedzi muna yamusi wa18 mazvinzwa asi manje zvimatika mara haina basa chinodikana upenyu dziriendere mara here muroiwe kwete kungotya chete ndokuti izvozvo mari mwezi ranga sikudya waitobuda weitichienda kudaidandaukakumasoro chiretokumbera ega kuyera ega so ndazvinzwa munoya kuwa 18 ndichakuwa nhamba kana pandepapedza vachandipa nhamba iwa ndichaoti vachandipa nhamba next